mapostori mazhinji aenda kuState House. Pakaita mhirizhonga pasocial media, pakaita kutukana, pakaita kunyombana zvisina akamboona, zvakasvika munzeve mamadzibaba Jeremiah, avo vane mashoko avazotaura vachipindura kuti aiwa kana mukatoona vechipostori ava vachibuda offside, vapei red card kana yellow card, ngavatsurwe. Kwete kuda kuti vatsure isusu tisina kuenda kuState House. Munhu nemunhu ane right yekuita zvaanoda panguva yaanoda, uyezve anobvumirwa. But zvavakaenda kunoita kuState House hazvinei nesu izvo. Ndo vhidhio randakakubatira zvamanje manje ratoda kuti tinzwe mashoko ari kutaurwa madzibaba Jeremiah. Ndisandapinda munyaya yangu zvizere, ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasemu namba ipapo. Tunoita sei? Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate madinga eZanu-PF. Ndachikumbirawo vanhu veZanu-PF, kana maakutumirawo vanhu kunoku kwandiri, handiti musaunze maamacha, unzai vanhu chaivo vanokwanisa kurepresenta Zanu-PF pachokwadi, because isusu kana tapinda pamadebates aya tingoripo pakungorova nekungoenda chete. Saka unzai mamonya enyu, musaunze vanhu vekugrade 1 apa when it comes to madebates, kana kuti vamunenge muchida kuti vauye kuzoti challenger on this platform. Handitika ndangoti ndingopfuura nepo kune vasina kuona conversation yandakaita naComrade Wale, endai munoiona iripo paplatform pamavideos aripo. Ndakavabvunza ndikati chimwe chete chawakabenefita iwewe as an individual kubva kuZanu-PF. Vakashaya kana chinhu 1, vaingoti Trababulous, Zimbabwe yaDubai, havana kana chinhu 1 chine musoro chavakataura. Saka next time Zanu-PF kana muchitumira vanhu, tumirai vanhu chaivo vanoziva kudefenda musangano, kwete vanhu vasina kana chavanoziva ava. Right, let's move forward. Zviri kumbonzi chiko apo reka timbopinda muchitoro timbotengesa. Hanzi naOwen Camera Registration in South Africa. Zvanyore, hazvichanetse, chinongodiwa chete ipassport yako. Ukangowana passport chete iri valued, hapadi work permit, hapadi study permit, passport yako chete, wobata Owen panamba dziri pascreen idzo. Owen anokuitira mudhiginyira wacho, zvinhu zvako zvoita sei zvofamba zvoenda kumberi. Handitika. Right, rega tipinde munyaya yedu tinzwe kuti madzibaba Jeremiah vari kumbonyasoti chiya. Mangwanani akanaka. Ndine mubvunzo yauya yakawanda nevanhu vachiti ndizvo here baba Jeremiah vapostori vakanga vakaungana kuState House, kwaimatira kuonai sei? Ndizvo here mukunamata kwedu? Ndavapindura ndikati munhu harambidzwe kuenda kumba kwaamai vake, munhu harambidzwe zvakare kuenda kumba kwababa wake, hazvina basa kuti uri mupostori waHouse. Chinamato chedu hachitirambidze kuenda kudzimba dzavabereki vedu. Inini ikoko kumba kwanga kwaendwako kumba kwemutungamiri wenyika ino yeZimbabwe. Kuenda kwanga kwaitwa ikoko hakuna chekuita nezvekumasowe. Iri gemenzi rekumasowe munhu anogona kutoripfeka aenda kun'anga. Gemenzi rekumasowe munhu anogona kuripfeka otoenda naro kubhawa. Handi nderake. Asi rakaisirwa mutemo manje. Zvinhu izvozvo hazvina chedu chekunamata mukati. Tine vanhu vakaita sana baba Lawrence Marondera, tine vanhu vakaita sana baba Gibson Chinhevere, ndevamwe vapostori vatonamata navo isu kumasowe, havasi vatungamiri kumasowe. Ivavo vatotungamira kumarondera kwavanamata vari, aGibson anotungamiri wokuChinhevere kwavanamata vari. Sangano redu reJohani Masoweri harina vatungamiri vanotungamirira tese, hakuna zvinhu zvakadaro. Mukavaona vari kuma-offside, ndovabuda offside, ndovadiridzirwa pito, vakaita nharanompiwa yellow card varivo, kwete isusu. Sangano redu reJohani Masoweri hatimirirwe nemunhu. Sangano iri chitendero, chirangano chakagarwa dare kudenga. Icho chichinamata inji chakanzi chakanaka, ndosaka isiri chechi. Kana hurumende yakati iri kurejistisa machechi, veMasowe hatirejiste, hatisi chechi isu. Tiri veJohani Masowe chishanu, sangano rakanaka rakabva kudenga kuna Mwari. Rakauya pasi pano kuzorapanura maenderemwe evanhu kudenga.
saka hatigoni kunyararidzwa nokuti paita mapoliticians apinzwa mukati. Hatigoni kunzi musataure nokuti sangano iri mariendesa kana kungave kuState House ivhiziti yaita vanhu havarambidzwe, havana kuenda musi wechina, havana kuenda musi weFriday, vaenda zvavo pakati pemazuva. Hatitonge vanhu kana vaenda kudzimba dzavo. Pamasowe ndo panoenzaniswa vanhu netsananguro. Kana vanhu vagara kudzimba, sarudzo yekugara nekurarama mutsanangura huda. Saka muchiona vanhu vachitatarika, vamwe vachitendera nenyika, vachiitwa vana vadiki nawikine, vachipiwa mazimotokari. Zvese izvozvo vanhu havarambidzwe, vanhu vanoita kuda kwavo, nokuti tsananguro ndoine varambidza. Asi tsananguro yacho vakati havanei nayo, ko tingavabatire pfuti here? Charambwa. Chose izwi rakati regai zvikurirane. Zvose zvakaitwa izvo vanhu vachiungana uko kuita kwekuda kwavo zvina chekuita nekunamata hazviitwi kumasowe mangwana. Hanzi zvese zvakaitikwa kuState House, kudya kwakanaka, kudya kwengirozi, kudya kwemweya, sapatina hazvinei nechekuita naMwari, hazvinei nechekuita nechitendero chevapostori. Ndo zvandogara ndichitaura kuti as long as you associate yourself with ZANU-PF chete, uri mufundisi, ziva kuti utori mbavha. Tichikura tainzi musabe, musadye zvinhu zvabiwa, musadziye moto wembavha. Ukadziya moto wembavha watoo mbavhawo. Ndo paipe pandiri kutaurirai kuti ana iendlovu ava imbavha, ana makandiwa ava imbavha, ana Magaya, ana Passion Java, ana Hubert Angel, maprofita ese amunotemba aya, ana T. Freddy, ana Miracle Paul, ana Prophet Jose, vese those are thieves. Vari kukubirai maconmen, vachishandisa rurimi runotapira, vachishandisa shoko raMwari. Hanzi zvazvinei nechekuita naMwari zvavaita zvesapatina izvi, kudya kwemweya. Zviro zvacho kazombozvifunga unotanga ungoseka wega kuti but as Zimbabweans where exactly are we going? Tiri kumboenda kupi? And then at the end of the day ndinonzwa kufara ndichiona vanhu vakaita sana madzibaba Jeremiah, vanhu vasingatengeke nechicken inn, vanhu vasingatengeke nemota, zvinhu zvinofadza. Ndanzwa Tsitsi ndiri kuita nyaya yacho yaTalky Vibes akaflopa zvisingaite kualbum launch, kwakune vanhu 5, zvinhu zvinonzwisa Tsitsi. Zvikanzi naSisi Fadzi avoid kungopiwa mota dzamusingazive. Imota dzemushonga idzi munokwarira mahara, mamwe maflopi acho hamuzoziva kuti abva kupi. Pakaipa mawani chaiyo. Saka ndonyaya yanga ndangouya nayo zvamanje ndichiti big up to you madzibaba Jeremiah, nekumira nechokwadi, nekumira nechitendero chenyu. Ini nangu chitendero chechipostori handinyasochiziva kuti chinofamba sei uyezve zvakamira sei, but from judging from zvataurwa namadzibaba Jeremiah izvo, aiwaka ndiriona kuti zvine musoro and we should support zvinhu zvakadaro. Hanzi munhu anotoenda kunoba akapfeka gemenzi, munhu anotoenda kubhawa akapfeka gemenzi, but akazviita zvese izvi asiri mazuva akatsanangurwa nababa Johani, hatimutonge. Anongosiyiwa akadaro achinzi musiya yaite sei, angorova marovero ake iyayo. Ndikoko iwe ramba uchingorova marovero ako, ndichingorova marovero angu, tinozongosangana pamberi apo handitika. But ngatisakanganwai kuziva kuti ZANU-PF yauraya nyika, vamunangagwa netimu ravo vakundikana. ZANU-PF haina kana basa newe iwewe uda kutondituka mucomment section, haina basa newe, inongokupa $10 kuti enda pasocial media unorakasha vanhu. Garai muchizviziva kuseri kwepfungwa dzenyu kuti ZANU-PF is there to destroy nyika. Ava vake vanhu ivava handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tutis bye for now. Let's meet in the next video.